chimakani anzi uramburambo kudaro usazovhaira pamberi apo celebrity wakupinda no hazvichinje kuva celebrity you do know what chinoitika mulife ujoseph vanhu ka hunhu chinonzi munhu hunhu ukatarisa panotonzi munhu ka pane combination ye two words auntie Jenny told me that combination yemunhu nehunhu zviri pawedre kutoti munhu patorine mu means munhu then nhu nehunhu saka ite combination inoumba munhu munhu nehunhu zvazvife zvakasiyana ende haufanhi kuchinja nenyaya yekuti anzi dam celebrity ndazodai no chicelebrity izita rebasa but alright that's why pane difference yekuti endi muridzo izita rebasa then there is kudzai endirungwena zita remunhu rinoreprezenta hunhu rinoreprezenta kwandakabva chinhu chandinongotaura ndechekuti mukadzi wangu ndiye number one ende ndinoboda singaite tingafari sedu tingaite sei tichiti macelebu tingaite sei yes I know ndingati vanhu vanoda kuzochinja hunhu vakura but chakatanga ndiamai vemba amai vemba ndovanopa mablessings izvi handisi kutaurira inini chete pandikutaurira nemi mese muri kudzimba varume mune vakadzi munhu anopa mablessings ekutanga mukadzi wekumba nekuti munhu unobva kumba uchienda kubasa haubve kubasa uchienda kumba saka mablessings ekutanga anobva kumba ukatanga wanakisa kumba even kwese kwaunoenda zvinhu zvinenge zvichingo zvinhu zvinenge zvichingofamba